akamera kuti anotemwa nematombo usiku kuti usiku kana akarara akangoenda pamadziro akangono rara padhuze namadziro panotanga kurohwa kana kuti akabva pamadziro ipapa akatanga kungofamba kana mumba notanga futi kungorohwa panenge ari ndo panotanga kungorohwa madziro. Saka tinotongobuda kana panze kana kuti pahwindo futi panotanga futi kurohwa kana kungomira pahwindo totarisa kuona kuti munhu wacho ndopi hapana. Ukabuda panze hapana munhu unomboona kuti munhu wacho ndopi. Mwana akatanga achiona pakazvarwa achitoona. Saka pakazoshayawo baba wake akashaya muna 2019 muri muna February uyu muna March uyachibva ndo pakatanga kurwadzwa nemaziso chimbofamba famba naye kuzosvika azongoita ubofu pakazonyanya kuita zita bofu paCovid pakatanga Covid kuti iye kuikuwa nokuti kuvana vachienda kuchikoro iri Covid ndo pakazoti mwana atanga kuzoita bofu asasaenda kuchikoro aimurwadza maziso. Saka pabhevhu izvozvo ndo pakashaya baba wacho nave ukama hwakewo ndakavaudzawo kuti ndo zviri pa havana action vakaita so turi nokuda kwokuti takanga tisingawirira anobva pakafa baba wewana mwana venini vakandidzinga panhamo 8 June ndo pakuita nyaradzi ndo pakakazotora haya mota bva vatakura property yese havana chavakasiya kubva kumaplate mubhedha mawardrobe zvese vakatakura ndobva vaenda nazvo. Handina angomboinga kunowa mhangarira vanangosiya zvakadaro. So mwana ndaudza kuti mwana abofa hapana kana action yavakambotora ndakabva ndangoona kuti ndichinge ndichingovavarira vanhu havana inena bhita ndingovasiya. Saka mukufambawo nemwana wangu ndichingonzwawo kuti zvinongobvawo kumusha kwake asi hapana kana wana wandinenge ndakamira naye. Handisimbozangu kuti zvinhu zvakatengwa nemwana wedu. Saka ndingori munhu wouya nokutambura kuti ndini baba ndina amai pano pamusha zvokuti izvezvi seva kuti ndichiwana kuti ndichienda kunosunza nedambudziko randaanaro rake riri kuti ndichimusiya pano pamba ada kuhelpiwa kuti ada kuenda kutoilet ada kubatirwa ruoko. Saka ndiri munhu anoita zvokutsvaga huni ndichiwana nokurarama ndichienda kuwarfidhoko ndokwandinotsvaga huni. Saizvozvo kuti ndichifamba manje hapasisina mafambiro nenhau yemwana iyeyo nokuti ndakamira ndiri one. Zvokuroorwa zvematombo zvakatanga muna June ndopa zvakatanga kuita ndobva ndaenda kwamai Molifi wasabhuku ndo sabhuku wedu ndobva ndanomuudza kuti ndo zviripo. Ivo vakati iwe uri munhu ari single hatisi kuzvibhilivha kuti kune zvinhu zvakadaro. Pamwe zvikomba zvako zviri kuya zvinokanoka maseri kumunze kwemadziro. Kati asi hazvingadari munhu angadai tichimuona. Takatobuda panze pese madhoo anotorohwa tabuda panze. Saka zvinhu zvibva zvaita sei ndobva zvambomira zvakaita 1 week zvichidaro. Ivo ndobva vazongoya rimwe zuvawo masikati ndobva vangoya akati nhasi toda kunge tichimbozviona tichichiitika. Ndobva tangorevera kungotukirira kuti kana ari munhu nhasi tichange tichida kuonana naye asi musi wemanhero hazvina kuitika. Saka tagara zvazotanga iko zvino manje yapera iyi muna August muno ndopa zvotanga futi kurowa madziro takatovarairwawo tinzo madziro achotanga zvichingonoka kanoko kari kure kusvika kwati ndiani zvadaira zvati madziro go. Ndobva ndaenda ndikanomutsa next door wangu uyu kuti bheya mundinzwirawo ndo zviri kuitikawo navo vabva vatsvukawo. Ndobva ndati video yamundinzwira ndobva vauya ende zveshuwa vakanzwisisawo vaona vachingopinda mumba zvobva zvamboti zii pavakuti takakubuda tiende bva zvatanga futi kudai kurowa madhoo. Saka tamza takazomira pagarden apa ndobva takatocha pamahwindo apa ndopakatanga kurowa mahwindo takati hapana kahasikana munhu. Saka ipapo nanhasi zviri kutongonesa kuti padhoo acho izvi akupedzera mukomana akurohwa nematombo manje paanenge ari iye chete apa vamwe vaisa havana kana basa. Takatomboedza kuti tibve pano pamba timbonorara kuno pamwe ndezvepano here asi ndakaona kuti hazvi zvepano nenyaya yekuti zvinotevera uyu nyama ndikaenda norara kumanext door zvinotevera kwaanenge ari totorara pamwe chete tese nawo. Chachatazonondisa ndikuti taiti tikamutora paya tikati yaugare apa paanenge ari pamadziro paya ndo paanoroerwa madziro paya. Kana tikamubudisa tisamere enda norara pamwana yangu aneta nokugara samere enda unorara mumba paanenge unorara chete zvatanga kuti gukurowa futi madziro. Saka ndobva ndakazonda saka mwana izvi zvinenge zvikutevera mwana kawo nokuti akaenda unorara zvobva zvatanga akamuka kaya akagara pakati panevangana pakati pemba muri mudining hapana chinoita. Tikambomutidzokera futi tione tichi zvinoitika obva zvatanga futi kurowa madziro. Sopa ndakaona kuti zvinhu zvinotevera mwana uyu. Saka ndaiziva kuti matombo aya ari ubvepi rubatsiro rwacho ndorwanawo sei ndatambura ini ndaenda kumachechi ndichimwaya munamato hapana kana chinobva kungomwaya munamato chotanga kutodaira nawo uchinamata uri mumba umu zvotanga kutodaira kunamata kwaunenge uchiita mawedhi okunamata zvinenge zvichidairirawo. Handizivi kuti chii zvino ndongoona mawedhi achirohwa saka ndizoziva kuti zvinorova nemaoko kana kuti chiyanje hapwanyike kana kuseri unototi pamwe imba iri kugumurwa basi ukaenda kuseri kwacho hauna mavhinga unomboona kuti imba iri kudii parohwa apa. Vanogona kutosvika pachimariwa kukwenga apa ndikaenda kuseri ndotoona pakatocherwa asi hapana paunoona pakacherwa pacho.
Nekuti kana kwamubvunza kuti ko uri kuonei nekuti anzi unokuona vakadzi nebere. Pese panenge achingobvunza kuti uri kuona uchionei kana zvatanga kuitika ipapo unoonei nekuti ndingoona vakadzi vanenge vane bere. Pamwe musakatozombomuka chivhurumuka cho vanhu vakatozara vanhu vauya kuzoteerera. Zvikanzi ndiri kutoona vakadzi vatatu ari kuuya achitizondida kutokudzipa neberero. Nhasi toda tokudzipa iwewe. Nemusowo ndo pazvanyanya kurova madziro zvimwe zvekuti akasvika pakutotya kuti toita sei. Hatisi kuti kutorara mumaraini. Kameme Olive ndakanorara 3 days kwaSabhuku. Saka ndaiwanza kurara ndimwocho yakamira ndiko ndaiwanza kuenda kunorara nokwakazotanga kutemwa matombo. Nekuti takatobva kuno matombo akatanga kukandwa kuma past 7. Tichitongoti kazi muso takati nhasi ndakumbokasira kubika nekuti kwandakaita uko. Tichingoti pedzei kudya tingoti ngedzidza tise maplate mumba ndopakatanga kukandwa matombo. Hatina kutozombokwanisa kuti tichimborongedza takabva tatongokiya dhori vatatongomhanya kumhanya kwataita matombo aitotevera achinayawo. Tichisvika pavhuranda pake pamukadzi iyeyo matombo abva adondera pavhuranda ipapo. Vatatoiya akatobva atotovhurumuka uchimuka achiti ndanzo mutsindo kumhanya ndikachati kuona ari kumhanya ari vatatonoka padhoo pake tichingovhurawo padhoo paya matombo achikandwawo. Tapinda mamaketi bva tasvika tichivhara dhoo dombo ndobva svika chiwira muna uyu takatovhara madhoo kana sama. Saka ndobva ndafondera maSabhuku kuti aSabhuku ndo zviri kuitika pamba pana izvi matombo ndo akukandwa kana pandiri kumba kwamukadzi kwandiri matombo ari kutodi ari kukandwa. Saka mai Olive vaniti uya kunoko vakati manje ini ndiri kutya kuti ndiwe manje ndikushanda kuti matombo ari ngokandwa. Zvikanzi ayo iwo zvakuita ndezvokuti uya kunoko ndangoti wala tichite mukomana wangu mukomana muhombe auya kuzorara ikoko achindichingura zvishwa mukomana yakanditorera pamba ipapo pamai baba tamurodhi tatosvika kumashopu mukomana ndiye akabata mukomana uyu akamuda iso ndobva hanzi dombo kumashure ndobva atemwa nedombo ndobva atanga kutopopoterawo paipa kuti kwini munditema ndine mhosva yei ndobva tatofamba tichiramba tichingofamba tichienda kusvika tasvika pamai Olive tasvika pamai Olive padhoo kuti tichipinda manje tamira tichinoka kuti pativhurewo dhoo nokuti amza kabva tatemwa uyu godzi nedombo. Dombo racho ndobva makarokanda dombo racho ndobva torikuona kuti iri dombo ratema munhu ndonzwa kuti dombo ratema ndobva tanga kutochema paya. Mai Olive vati akochiti kati mwana atemwa nedombo uyu bva tobuda panze vese nemwana wacho mukomana bva torovheneka dombo riya bva toona zvishwa ndizvo. Ari manheru so kwanga kusati kwambodoka zvekuti tingati usiku ngodza dzitoripo. Ava kwaiva vakanokera dhoo amavhiki uye mundinzwirawo zviri kuno ndikatoti amaishoni kwaitikei zvikanzi uyai munzwe zvinotoda kuti muuye muchizvinzwira. Ndobva ndauyamba ndatosvika ndapinda mumba ndobva vavhara dhoo bva vakiya dhoo ndobva tatomira takatomira nguva yakareba takateerera kwakati zii kusina kana chari kutombonzwa. Ndobva ndatoti amaishoni ndasiya vana vangu ndona ndabirwa vana hakuna kana chiri kumboitika ndichingopedza kutaura muromo iwoyo madzira vatonzi gugu yeye kunge patori nemunhu ari kutonoka madziro ndikati aimi pane munhu panze apa kanzi hapana munhu amavhiki ndobva ndatoti kana pane munhu ngativhurei dhoo tatavhura dhoo. Gugu yaibuda kuseri uko kubva tatotenderera kuseri kuemba kutovheneka netochi kudai so ukutoona gugu iri kutopfuurira mberi kutoramba ichitonhikirikina asi hapana munhu uri kuona tatenderera tadzoka kunoko. Windo ndorakurohwa zvekurohwa kwewindo zvekuti unotofunga kuti uchatoona magirasi achidonha pasi utoona kwenga hauna kana chauri kuona wakatorivheneka windo asi richirohwa windo wakaritarisa kudai so. Vakadzimara kundiperekedza kunosvika kumba kwanguko ndikatopinda mumba noise yewindo ndichingoita ndichingoinzwa asi risingapwanyiki. Zvikaramba zvichidaro kwemazuva richingoramba mangwana zvaita zvadaro futi mangwana zvadaro tonga takadhonza dzinenge asi dzinenge 2 weeks dzese madziro newindo zvichingorohwa pamwe pacho pekuti uchizvinzwa uri kumba unotofunga kuti pakunoedza kunze unoona magirazi ese akadonha pasi asi uchitongoona magirazi aripo. Zvadarika 2 weeks idzodzo patatogara patatorivara tikatoti ndofunga iko zvinozvi zvapera. Mai manje futi apa bva zvatanga vakauya futi vakandimutsa futi amavhiki uyai zvinhu zviye zvatanga kubva ndauyazve ndikati aizvi ndo zvakatooma izvi zvino manje toita sei. Uri kungoya uri kungoteerera uri kungonzwa ndikati iko zvinozvi tichangoya tichingoteerera todzokera kudzimba dzedu torara asi still dambudziko tirongorisiya riri panzvimbo mangwana tadzokazve tauya tateerera hapana chiri kuchinja zvinhu zviri kutopfuurira mberi kusvika iko zvinozvi matombo. Wakauya achimhanya kwachida kuzopotera kumba kwangu achimaiswa nematombo saka ndakanzwa noise mutsindo panze vachishedzera maijini ndobva ndamhanya vandavhura dhoo ndikati chiko maishoni vachingosvika pavheranda matombo achiita achikandwa
ndakona ndikati kwa matombo ndienda karukanda matombo zvikanzi atozivi tangobva chimaiswa nechi nematombo mamwe achitowira pamusoro pemba pavapinda mumba ndavhara dhoo nguva iyoyo tatomira mumba rimwe dombo ruro rakatongodonha mumba dhoo rakavharwa pasina kana pekuti unoti ndikangona dombo richidonha pamberi pemwana wavo tiri mumba kutoriona rakatodonhera mumba ndatovhara dhoo mamwe achirira pamusoro pemba ndakangomatsvaira anga akawira pavheranda ndikangomatsvaira mamwe akadonhera pamusoro pemba ndatopinda mumba munoti vakangoti achipinda mumba ndatovhara dhoo ndatokiya rimwe bva radonha ndobva vazouya vachitorwa vachienda kupi vamaisa bhuku but still murodhi macho vachienda anzi vakatongoita futi vachimaiswa nechi vachiteerwa kuti nematombo vachitemwa futi nematombo.